maririro ari kuita makodzi edu kubva muchikamu chapfuura. Mukaona kuti takatungamirwa nechitsiko chekiyasi uyezve tichishandisa nylon guitar. Saka rega ndibvise chitsiko chiri seri icho muone kuti makodzi edu kana ari ega anenge akagara sei. Nhasi tiri kuda kuti tipfekere dingindira iro ratinoti iro bass. Kuti tipfekere dingindira redu mumumanzi wedu, dingindira kazhinji karo rinoshandiswa kuti riperekedze zviri kuitwa nemakodzi edu andeti munguva dzakawanda. Saka pari zvino toda kuti tiuye kuno uku titsvage chipfumbata zviridzwa chine dingindira rinonzwika. Uyai panapa pasubtractor analog synthesizer, mukaibaya kairi subtractor synthesizer iyoyo muchaona kuti ichasvetukira panapa kuti titange kuipenengura yobva yaunzwawo kunoku kumunda wedu kuti titange kutyara zvatinenge tichityara. Saka bayai kairi yosvetukira kunoku yabva yauyawo kunoku anditi. Chiregai timbonzwa kuti ine dingindira rakaita sei. Unogona kutamba nepanapa kuti usarudze kuti ndandi yako irire kuzasi kana kuti irire kumusoro. Ngatiuye panapa tione. Rega ndisiye iri panapa tinzwe. Rinenge riri nani. Saka takuda kuti tichitisu dingindira redu riperekedze makodzi edu. Saka tiri pamakodzi edu panapa isu ngatibate alt kuti tipatyise makodzi edu towagadzika mumutsara unobuda neruzha rwedingindira rwedu. Dingindira redu. Saka inini ndadaro handichaaridza asi ndakubaya kairi kuti ndipinde mukati memakodzi edu atagadzika pamusoro peruzha rwedingindira. Ndakusarudza inini notes ekumusoro kwemakodzi edu ndichaabvisa anditi. Unongobata chero paunenge wabata uchikakatira pasi kuti usarudze. Saka pese pandiri kusarudza panapa ndiri kukakata ndobaya kuti ndidzime. Pa keyboard pedu unobaya pakanzi delete kuti udzime zviri zvaunenge wasarudza anditi. Ndapedza kudai ndakuda kundinzwa kuti anorera sei ari ega. Saka uya panapa na S panapa tinzwe kuti anorera sei ari ega. Maririro ari kuita ari kureya kuti ari kuririra kumusoro kwendandi yedingindira redu. Zvichireya kuti tinogona kuakakatira kuzasi. Regai ndipinde mukati zvendobata command A ndo akakatira kuzasi. Regai ndadzikise kuna C wechitatu pandandi yedu. Tinzwe mativhure zvese tinzwe zvanani. Chiregai ndichivhura makodzi edu tiridze zviri zvese tinzwe kuti zvinobuda sei. Regai ndadzikise kuzasi futi. Panapa zvinenge zvanani izvi. Regai timbomira pano ngatisangane futi muchikamu chinotevera. Maita basa.